ibina bosho ndi moresero muriye kwa mutize majowe chikoro kasuro nekwa kakono nyika yose ndinonzi namo mutize ndiri ku ECV phase 3. Yes baba Isabel Boshongora Washington Marimira apindira kamu studio kuti adzi Boshongore. Yebo baba Isabel. Yebo muzukuru kanyamba Ziri kufambira bosho. Aiwa sakarongeka ziripo? Tiripo. Yes. Tange chiripo. Kumapisa. Mapisa. Matebeleni South. Matebeleni South. Yes. Komana. Kune vanhu. Mabatirwo anoitwa chimuti kana chichibata. Chimuti chari mapisa wakomana. Aiwa tinotenda mapisa. Aiwa zvinokuzwa. Zvinokuzwa mukoma kaiwa. Naiwo vaterere vasingagari kuma ikoko. Nguva yacho tiri panhepfenyuro live. Vaitevereka. Yes. Vachinzwa kuti tiriko takakubatai. Right. Tikukunzwai. Famba ine chimuti. Aiwa kati notenda. Pane redza makanhonga kumapisa. Kumapisa mukoma KB ndine nyaya dzandakaita. But dzandisina kupedza. Okay. Asi kune imwe nyaya yandakaita yandinogona kuzokuudzai mangwana. Iri yekumapisa. Chikonzero pane pasara kuti tipedzese. Okay. Asi nyaya dzimwe dzandikabata panguva ino mukoma KB ndedzemuroora ari kunzvimbo inonzi Bindura. Akaita mimba dzinogona kuita 3. Iko zvinozoyanga iri 4. Asi pamimba 3 idzi vamwene vairamba vachiti ini ndiri nyamukuta. Unozviziva vanhu vachiva vachiponiswa pano ndichiponesa vana ndichisunga vana vachirarama zvakanaka. Ungagoenda sei kunobatsiriswa kumwe ini ndine 2 nikuponesa vamwe vana. Saka inini mimba dzako ndini ndichakuponesa pano. Hazvinei kuti imimba yekutanga. Bvunza mwana ukwanengi, bvunza mwana ukwanengi nemwana ukanengi. But muroora uyu mimba dzinokwenda kuti 3 dzese dzaaita dzese vana vakangobuda chete vakangoita 3-4 days vange vachifa nematambudziko. Asi yechi4 iyi mwanakadzi aenda kwaanga achizama kunobatsirwa akanzi atidi kuti uende kunovanda, enda unovaudza kuti this time amundiponesi ende zvichange zvichiitika munenge musipo kunyangwe muripo amukwanisi kundiponesa nekuda kwesituation yamunenge muri. Akazopona mwana ariko nezuro rari zuva rechi6 remwana yachirarama. Asi zvakaitika zvacho pakuzuva rekupona kwemwana uyu nezvichiri kuitika izvezvi vamwene vabva vati ndishevedzere vamkurungai vangu vauye pano. Vamkurungai ndiochi amai vemusikana, amai vemukadzi, amai vemuroora ngavauye panapa tigare titaurirane. Pane zvoda kudiscusswa. Ndine mombe dzangu mudanga manini handigare zvakaipa kupupura kana kuchechi kunorumbidzwa kuti pupurai ende amai avachongwadi vanoenda kukereke. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandoti kuti ishe kana kuti mambo negomo kana vanga vasati vakuiziva nekuti tiri kuya mudare mavo ndangoti ndigare ndavazivisa kuti nyaya mambo negomo yakuchiuya mudare menyu iri kuitika mukati menzvimbo yenyu. Nyaya iyi iri masabhuku mashanda chifi negomo. Muna baba vane 17 years 76 dzokuberekwa vari kukombisa mwana wemwanasikana wavo ane 16 years dzokuberekwa kutumira mameseji. Hello baby, haukwanisi kugara munomu, ndoda kuti uende kuBindura ndiko ndoda kunokurojera kuti ndikwanise kuya ndichipindawo mumbazve unozviona sei tiri mumba medu. Ndeimwe dzimwe nyaya. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandichazoda kukupedzisirai yandakaita mukati menzvimbo imwe chete iyoyi. Ndine nyaya yekuhwedza. Nyaya yekuhwedza inorwadza inonzwa. Nyaya yekuhwedza iri kwasabhuku machiva. Sabhuku machiva nyaya iyi iri kurwadza iri chief soshe yemwana ane mukadzi nevana vaviri akafa nenzira yekubuda ekumapoison. Zvakazoitika mutumbi uchiri kuchipatara amai vemwana uyu vakafa. Step mother vanga vakuti ndiri kuona munhu mwana ari kuchipatara vanga vakumuona mumba make ende mvuri wanga wamira uri mumba vakuti mwana ndiri kumuona ndakutizana kuenda kumba kwangu. Baba vemwana uyu vachibva vatanga kurwara njere vari kumba mutumbi uchiri kuchipatara. Zvakaitika zvese ngatibatanei paprogramu ipapa ndakazvitakura zviripo. Ndoziva kuti pane vakawanda vari kudaka kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM vachida kubata Boshongora ampatikatani. Ndichakupai zvakare yemurume aigara nemwe mukadzi vachishaya mapoto pamutora shangapa vaenda kubhawa kunomwa vari vese vakichibadora kudaro mukadzi kwakusumuka pakagara murume kwakuenda kunomira patachiraini achibva pane murume ndokurohwa achibva afa. Ndichakupai dzakazara vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771
545 025 0771 545 025 musabhipa panamba idzi musadzifonera neprivate number uyezve musati ndepi kumutamba padziri ifoni yeni basa inoda kuti vakaona tikone tese ipapo muti yezimbabwe musaibhipa nekuti ifoni yebasa. aiwa tinotenda Bozhongora arimo kamustudio anenge achidzitsudzura manje achinyudza gedzo Malizani Tonyiwa Chigogo pamazowe paGlendale anzi takachibata chimuti kuti 12 minutes to 10 ndopafika nthawe pali manje Aleke Macheso orchestra mberi kwazo zvikanzi makazvinzwe kupi Papa Isabel is ready kuti vadzibhozhongore. Yes, kharani pafupi ndawakati akufamba takuyenda nthawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama tsika mwana tsika pa National FM 2 minutes to 10 ndopafika nthawe pali manje. Mukati mekufamba rega ndikoti paka mapindira papi bindura mzukuru bindura mwana wekubereka okay wekudimba ndangoti ndidarike nemubhinduro machicentral machicentral province yangu kai ndekwenyu ndekwenyu kaje yes saka zvandiri kutaura apa ndiri kutaura imimi anditi handitinzwe inzwa muri yeZimbabwe nyaya yake itika kubhindura ndiye kuti pane mukomana akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake amai vanove pamba baba vakashaika kukasara chi amai vane vana vanokwenda kuita ivo vana 4 vana vese ava 1 mukomana anove second born vamwe vese vasikana. Mukomana uyu ane 32 years dzekuberekwa aine 32 years dzekuberekwa achibva aroora mukadzi wanga akasiyana naye nemakore 3 pakauya mukadzi pakutanga gore raroorwa apa gore rakaroora mwana uyu ndo gore rakafa baba then amai vachibva vachivedzera akati kumuroora makore aukasiyana nemwana wangu ari padhuze napadhuze uchachembera ukasiya mwana wangu dai zvaigona waidzokera kana muchidanana munodanana henyu but inini pachangu nekuda kwekusiyana kwemakore enyu ndaisada kuti ugare nemwana wangu semuroora wangu. Mwana angane makore mangani? 32. Musikana angane 28 29. Okay. Vanga vakasiyana ne 3 years. Yes. Mukomana ari mukuru. Okay. Mwana akati ndisora mama zvikanzi aiwe akakutsvaga ndini inini kutaura kuni kwatira nditori nezvandakaita zvinoratidza kuti wamudzimai wangu inenge iri mhosva saka inini handiri kutarisa nyaya idzodzo murume uyu chandoda ndiwe mukadzi akazvitakura ndobva mwana wokutanga akaberekwa mune zvakanaka asi mai ava vanozikanwa vachienda kuchechi kune imwe kereke uyezve vari nyamukuta mukati menzvimbo iyi zvavari nyamukuta mai ava vanotobatsira vanhu kuponesa vana mutori nevana vakawanda vavakabatsira vakazvarwa asi ivo vanoti kumuroora kunyangwe mimba yako iri kutanga ndichakuponesa ndingatedza nekuponesa iwewe vanhu vese ndichivabatsira munharaunda vanenge vanetseka vese ndichivabatsira ende handina dambudziko. Mwana muroora amai vake akaendeswa kumasungiro akanzi kana madhetsi akukwana mudzorei kuroko zvechikwadi vakamudzora ndobva adzoka apa ndikuzambiri avo adzoka mukadzi akaponeswa mwana wake wekutanga akafa nedhei rechi11 ndobva afa ndobva waita wechi2 akafa nezuva rechi7 ndobva waita wechi3 ndobva afa nedhei rechi11 iko zvinozvi amwene zvikanzizvo muroora satani ari kutirwisa zvandakuita panapa inini ndinoda kukuuchika ndobva zvandakuuchika zvikanzi kuuchika kwandaita inini hazviite kuti iwewe unge uite mwana mumwe chete uri kuda vana vangani 2 kana 3 zvikanzi nemuroora nemawandira atinoita ndoda hangu vana vangani 2 kwete 3 zvikanzi ndakanda kufunga kuti ndongokuchika zvekuti uite vana 3 chikonzero neumwe vana vaita sei vakashaika zvikanzi aiwa ndoda vangani ndoda vana 2 ndobvaitiwa vana 2 mwana asikana aita pamuviri aenda kusikani ndokunika kuti atori nechi atori nematwins zvakataurwa nani navamwene right but ari kuenda kuchechi ari kuudzwa kuti shamari yangu iko zvinozvi ndopa wakusimbisa vana ivava havadarike 11 days vari kufa zvakare but ari kukonzera kuti ufe iye yakakuuchika iye ndodambudziko vane zvanenge vachituita nemi saka zvatoda kuita panapa ndezvekuti isusu toda kuti zuva raunopona kuti urambe kuti iwewe vamwene handisi kuda kuti uuchike zvavachazoite kana waramba iwewe chenjera kuti iwewe nevana vako zvese unogona kutofa iri mimba zuva rekuzvarwa
saka tine zvatinofana kuti tisu toteya mhiko dzedu kuitira kuti iwo usavarambidze but vadisturbike nezvinenge zvaitika. Ari kuudzwa kuchechi. Ari kuudzwa kwachiko kwaakaenda kunobatsirwa ndokwaari kuudzwa. Audzwa izvozvo zvikanzi ndoita sei ndobva apiwa mhiko dzake. Apiwa mhiko dzake amwene vaitoshevedzera kuti mimba iko zvinozvo yapedyo kuda kurwadza. Garira padhuze, haufaniri kuenda kure, unofanira kutambira padhuze. Iyo ndobva apiwa mhiko dzake. Apiwa mhiko dzake mukoma KB. Muroora achitanga kurwadziwa akatoudzwa kunze nhasi kana mangwana unofanira kuti urwadziwe. Inofanira kuti utopona. Neniwo handichaendi kure. Kwasara 3 days vamwene vachibva vatanga kurwara pukuta maziso vamwene vachaona. Vaita dambudziko rekusaona. Zuva rakapona mukadzi vakatakurwa vachiendeswa kupi? Kuchipatara. Muroora achibva atakurwa zvakare achibva endeswa kuchipatara. Muroora achinopona vamwene vanga vasingaoni vari muchipatara. Vasingaona vachibva vapona. Achipedza kupona muroora vamwene vangoti asinganoona but vaionera padhuze. Avachaona. Ameno zvaitika pavari vachidzoka kumba vachibva kumbira kuchipatara zvindikuna mundidzorere kumba. Vachibva vadzoka kumba vachibva vashedza mwana wavo mukomana. Zvikanzi nemakorokoto mwanangu. Ndinozviziva kuti une zvaunoziva pandiri iwe une mukadzi wako. Saka ndiri kukumbira kuti undishevedzere. Hama yemukadzi wako vanga vatete asi kana vachikwanisa kuwanika amai vake mudzimai wako ngavauye pano nekuti inini ndiri amai vako iwewe. Ngavauye pano. Ndite sei? Nditaure navo. Vachibva vanzi vari kuuya. Vanonoka kuuya vachibva zvokufona. So amai vemukadzi vakatoudzwa vaitoziva zvinhu zvese izvi. Nekuti paifamba mwana anga kutofamba naamai vake vatoudzwa kunzi mirai makadaro. So muroora aiti mama musachema munoita zvakanaka. Saka iwo kutamba kwavaita iwo vane vavaitamba nawo. Mumwe mukadzi zvakare ari mukati menzvimbo iyoyo wavaitamba nawo ndobva kuita dambudziko zvakare mushure mekuenda kuchipatara kunoona mai ava achingosvika imomo akatozobva zvakare akutobatwa maoko achinzi achaone zvakare. Ndopa vakati zviri kuti kanozisa ndobva vashedza severe vachisvika zvikanzi severe ndinozviziva kuti mwana wenyu ane zvakakuudzai kwandiri but mudanga mangu inini ndine mombe dzinokwana kuita ngani dzinokwana kuita 9 7 dzangu dzakanangana inini ndiri kumbira kuti ndikugabuchidzei mombe ndo mopa mwana wenyu kana mapa mwana wenyu ndozomuudza ndichimukumbira ruregerero. Zvikanzi nyaya yacho ndeyei zvikanzi tangai magamuchira mombe. Ava vakati tikwanise kuita nyaya iyi imimi makaroorwa muri pamba nemurume wenyu but muri pamba pemurume wenyu akashayika mungakwanisa here kundishevedzera hama dzemurume wenyu kuti dziuye. Zvikanzi tumai mwana wangu. Zvikanzi mwana handimutume. Mwana akati handikwanisi kupinda nyaya iyoyo nekuti pakupinda nyaya dzeuroyi nyaya dzekubhadharana ndikapinda ini zvinoita sekunonzi pane zvandakaita inini. So hama dzemurume dzakazoenda kunoaproachwa naamai vemukadzi achiti ndatumwa nemudzimai wenyu achiti ndikuunganidzei ane nyaya inoda kutaura neni mushure mekurwadza kwavo. Saka nhasi ndo pari kuungana vanhu vacho. Apa amai vari kuonera padhuze. Ukasvika padhuze vanokuona, ukaenda kure havachakuone but vari kuti ndozviziva kuti kusaona kwandiri kuita ndine nyaya yandoda kuita but ndotanga ndabvisa mombe. Severe vakati handigamuchire mombe dzandisingazivi kuti ndedzei. Ndobva vabvunza mwana wavo une zvawakaitirana here navamwene vako kana zvawakakuita. Mwana akati hapana chandoziva. Saka ivo ndo vari kuti vari kuunganidza vanhu nhasi. Vaunganidza vanhu nhasi vane zvavada kutaura vachibvisa mombe but havasati vataura panyaya yekunzi imimi muri kuzviziva here kuti kana muchinge mabvisa mombe zviri kuenderana nekurwara kwenyu. Zvanzi ndoda kubvisa kana muine utsinye kuti ndisaone mozoita zvenyu but ndaripa. Saka zviri kuitika nhasi. So muroora atori nematwinzi izvezvi vanai vanasikana vese vari poto vese zvava nemazuva mangani zvaitika. Ndifo tisingakanganise takupinda kana mu14 days 2 weeks vana vazvarwa. Hapana vana vakambozvarwa vakadarika kamazuva 11. Hapana vangasikadarika 11 days. Vangasikadarika 11 days. But vakanzi izvo toda kungova disturba chete hafaniri kunge vari pano nekuti pakuzvarwa kuri kuita vana pavanovagamuchira ndo pavanoita nyaya dzavo. Okay. Saka iwewo zvakare ukavarambidza vakazviziva kuti ndarambidzwa uchipona vana ivavo hamusviki kana 2 days unogona kutofa nemimba iyoyo iwewe nevana vako zvese but toda kuvadisturba vangoziva kuti ivo vakanganisika chete ndo vaifanira kuponesa ende ungochidemba kunoti mama kana marwara ndichabatsiriswa nani. But ivo toda kuvadisturba ndobva vangodisturba. Saka izvozvo vari kuita dambudziko rekusaona. Even shamwari yavo amai akaenda kunoona kuchipatara achingopedza kuona kuchipatara achibva tanga kurwara chiro chakadaro but vari kunzi vane kufambidzana kwavanoita kutonzi kune vamwe vaviri vasipo apa. Vaviri vachona vari kunzi zvakare vakaramba kuenda kunoona madzimai amaviri
vachitoshuwa zvomiti kuti maybe panosvika ikoko vachikuonaona vanobva vatanga kuti dambudziko zvakare. aunza nyaya paNational FM ndiani mwana sikana waamai vekutanga kurwara ava vane muroora aita vana vachifa, achiti iye pachake akatoenda kunotora hanzvadzi yamai vake achiti takafamba kare tikazvinzwa but haisataura. Saka amai sekuru regerigeri takudze nyaya yakamira yakati sekuru vakati zvavaudzai nini zviri right, munokwanisa here kuti muendese kuti isu tisatiendawo ikoko tinzwe nyaya yekuti inofamba sei. ndobva ndambotaura nasekuru china, sekuru vakati ini zvakaona havana zvandoda kutaura, asi ndaikumbira kuti nyaya ikapinda pamhepo tikainzwa patiri kuenda tiri kunotaura nyaya tichizivawo zvimwe zviro zvatigona kubatsirwa nevanhu kuti toita sei, nekuti kana iri hama idiri kuita izvo vana vedu vachasikana vedu isusu zvikatanga kuti kwavari richave dambudziko, ngazvigare zvapera. right. regai tinzwa kuti wadiwa vateereri vanoti kudini, famba KB naBhozho kuuya kwenyu zvese bhozve kuti ndinonzi tatenda chiswanda Foresa J Farm mvurwi caps bhora dzinochekwa baba gore rino. regai katione kuti vanobuda here paNgezi Platinum Stars pawachatamba musi wechina 11 minutes past 10 topinda muchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors. hanzi na Mr Intelligence Kelvin Zhuwao pachingoma famu dai artificial intelligence yakwanisa kakutigadzirirawo kakamushine kekusukana varoyi hanzvadzi dzedu dzisati dzarorwa dzomboskanwa kuti amwene vanopiro mumba here uyezve atezvara vari kuti havana right kuti vatezvara havana here mushonga wekushandisira kapane varora. izvi zvinotibatsira kuitira kuti dzimba dzigarwe mune zvakanaka. ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhuwao pachingoma famu kuguruwe papa Isabel chakabatwa chimuti kuti dzvi kuguruwe ikoko. yes nyika yese pasi rese unozodeiko baba Isabel vasati vatsudzura chimwe. regai katenzwe kavasawira vedu avo kavari kutikotsvera kamuchirongwa chanhasi kuti vakatibatireiko 13 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje ndiri kuona pane message yabvaka kuna mai Makoni. zvakaoma baba Isabel, takangozonzwa nemashoko ekuti sekuru Chinake paJoshua Nkomo vatisiya. zvinorwadza mhuri yeZimbabwe taibata navo panhefenyuro pese. ichokwadi right mafara kuchokera kuEconet. papa Isabel tendemurani chinango. ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzwa tutika matimana wose nyika ino chinenge chakabatwa mhuri yeZimbabwe tiri mukati mekufamba wamukaseko forgive nyama dzawo iri the muZimbabwe med bosi zvemunyatishisha business center wamukaseko bosi Chineke Chineke chimuti wakabata wamukaseko baba namai Enisi chimuti wabada kuti dzve wamukaseko tichaona makuwerere maititi chimuti wakabata wamukaseko mailenzo padiseti pamwechete namutungamiri akabata chimuti Solani aripo mhuri yeZimbabwe pamapisa kwa chimuti akabata Chenge Masara Madambozi mai Innocent Muchenjekwa chimuti akabata kuti pamwechete namukoma Innocent Muchenjekwa chimuti akabata kuti dzve paka ndapindira mhuri yeZimbabwe. nyaya ndiri kutaura inyaya yepahwedza Chief Soswe Machiva Sabhuku Machiva. nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kune murume anga aine mukadzi wake nevana vaviri aine mukadzi nevana vaviri. murume uyu hama dzakazonzwa kuti munhu amwa poison kudaro akatakurwa kaendesa kuchipatara. aenda kuchipatara achibva asvika achibva afa nematambudziko afa kudaro. baba vake murume uyu vaigara pedyo ipapo iye aine pamba pake. pamba apa amai vake vakashayika pasara baba nastep mother. zvino mwana uyu achingopedza kufa ari muchipatara right. zvakatanga kuitika ndezvekuti kumba kwake amai vanove step mother vange vakuhumana vachiti ivo vari kuona mwana uyu kumba iye ari kumuchari. 2 kumba kwaionekwa mumvuri unoonekwa kuti ndiwo mumvuri wemunhu akafa. baba vacho vachibva vatanga kuita senge vakurwara nenjere vachishivedza kuti ndakutorwara inini ndiri kuona mwana wangu uyu chikafu chimanditira mushonga chakamira sei. ndokubva baba mwana ari kuchipatara ari kumuchari. baba vakatakurwa vachibva vaendeswa kuchipatara. vaendeswa kuchipatara amai vanga vakushevedzera kuti panapa tichipedza nezverufu ndakuenda handichagari pano nekuti pane zvandoziva zviripo panapa asi ndisati ndaenda ndogona kukuudzai zvakaitika nezvimwe zvaitika. baba vachibva vatakurwa vachibva vaendeswa kuchipatara. vaendeswa kuchipatara mhuri yeZimbabwe vanhu vakatozichedza kuti hemutora hama yenyu nokuti hapana chatiri kuona pano.
vakuunzwa kumba baba vakabva vasika havatauri havapendi muviri vanenge vachikopoera maziso kusvikira vatakurwa kuendeswa kupi kuendeswa kumba vaendeswa kumba kudaro mhuri yezimbabwe mutumbi wakaendeswa kumuchari apo kumba kuri kungoonekwa zvinhu zviri kuitikwa mutumbi wakubviswa muchari kuendeswa kupostmortem zimbabwe pakaitika basa mutumbi wakurema mutumbi wachitakuriki kusvikira mutumbi watakurwa waendeswa kupostmortem wakudzoka zvakare kuti wakuenda kumba uchitakurwa mhuri yezimbabwe mutumbi vanhu vakatodonha kofini rikadonha pasi nokurema kwekofini zvadaro mhuri yezimbabwe mutumbi vanhu vari kungoona zvinhu saka muroora pakafa murume wake akataura kuti baba zvamaida zvaitika zvadaro pane mashoko akambotaurwa kumashure ekuti pamba apa pakatomboya zvakare vana godobori pane zvinhu zvainzi baba ava vane kubata kwavakaita vakanzi musabata zvakare pamusoro pezvaitwa izvi saka izvozvo mwana afa kudaro baba vasika vari kurwara amai vari kushevedzera kuti vari kuona mwana uyu mumba endi vari kutaura kuti kana rufu rwapera ndakuenda kumba kwedu chikonzero ndaiziva zvinhu zvaitika nezviri kuitika saka izvezvi vakafamba izvezvi mutumbi kusora kwazuro vachiudzwa kuti baba ava vane kubata kwavakaita endi vanoziva kufa kwakaita mwana uyu pamwe chete nekufa kwakaita baba vacho amai vacho saka izvezvi baba vari kurwara mwana abva afa amai havasati vaita sei havasati vabuda kuenda vari parufu ipapo zvakare murume uyu asiya kamwana kari ecd mwana uyu ari ecd ari mukomana vanhu vari parufu kwakuenda kuseri kwemba kwakutanga kuchera gomba chete ndiri kutochera guva rangu kana ndafa munondivika imomo baba Isabel so zviri kuitika ipapo vanhu vasati vazviziva apa baba vakangosika vari kutorwara baba vakatanga kurwara mushure mekunge mwana afa amaiwo vari kurwara zvakare amai vari kurwara zvokungoona zviye zvikuti ndiri kuona mwana uyu ndiri kuona mumvuri wake kweni ndatadzei ndaita sei babawo vakangosika iko zvinozvi baba havachatauriko zvinozvi vanotaura apo neapo but kana vakangomira varizi vamizi vanenge vachikobhoera maziso ende iwo baba zvakare vaakutakurwa kubva kuhospital vairema futi muri kuti imimi mwanakomana uyu akashaya nei baba vanoti mwana akamapoison ende vaenda kuhospital zvechokwadi madoctors akati ipoison but asikuziva kuti poison iyi aidya here aitwa sei aiwana pai but poison kuhospital kupostmortem yakabuda kuti mwana akanwa poison kuti akazvura here kana kuti akaisirwa havasi kuziva asi mutumbi wemwana uri kumochwari amai vanga vachiona kumba vachiona mvuri vachiona mwana baba vakatanga zvakare kuti ndakuita sei ndikuona chikafu chine mushonga icho vachibva vaendeswa kuchipatara semuna kuri vanenje vaendeswa kura zvakare kuchipatara zvikanzi hapana chatiri kuona zvikanzi vatakurise kuenda kumba kuno vatakura kuisa mumota zvakare vaitoda varume so apa vari kumba iko zvinozvi hapana chavari kuziva anguri munhu akasika mwana akazoradzikwa asi mwana wababa ava vekushaya ari kuecd ndiaitocherawo guva rake kwemba achitoti ndo guva rangu iri so hama neukama vasi kunzwisisa kuti chichi chaitika ende nanhasi uno zvakatooma pamba apa amai varipo ndivo vari kuti ndauda kuenda kumusha kwangu apa baba vakasika asi zvisi zvakatika kuitika musi wafa mwanakomana aigara pamba pevabereki aigara pamba pake iye nemukadzi wake angari pamba pake asi muroora akazotaura mashoko ekuti ndo zvamanga muchida zvaitika zvei ndio zvasingazive vanhu zvokuti asi amai ava vanove ndivo vokuona mvuri ava vati kana ndakuenda kumusha kwedu ndichataura zvandaiziva zvaitika nezvakasichitika bozvongora unofunga kuti mwanakomana uyu akaurayiwa here kana kuti akazviuraya yeye ndio patisiri kuziva mukoma kevi hatisati azive saka mango mashoko ndekuti veukama vari kuti toda kumonzwawo mashoko ari kutaurwa naamai kuti vanoda kutaura asi kwavakaenda izvo zvine zuro mashoko akabuda achiti babava vanozozvokuita pamwana wavo pamwe chete naamai vemwana ivavo pakaipa kekeke bhindura neniwo ndakamboitwa kudaro nemunhu wandaida ndakanzi waita mudiki kumwana wangu vanhu vakuru vanenge vachiona zviri mberi shes not wrong ndimutsiroka hama neshamwari kuguru yekukachuta ndinonzi efati nyakasaka the Korean man kwai ndakatomboitwa izvo zvokuti aiwa mwana mudiki waita mudiki iwo ndanonga chiziva gemu ravo kuti uri mudiki papi
mudhara uyo ndinonzi Tibas padomboshava pamverechena. Mudhara uyo ndiye akaisira kamwana wake muchetura ndinonzi Tibas padomboshava mverechena. Kuti kudaro. Asi sei amai? Nikuti pane mashoko ekuti ndichataura zvandaiziva zvese. Kureva kuti kana vari baba ende kwavakaenda zvakanobuda saida sokudaro. Asi munhu wacho apesina kutaura ende kwanzi pakutanga kuda kufamba aimboita usimba rekuti rekuramba. But kuzinozva kutomusiya chikonzero chero vakaenda naye haachisiri munhu anoizva anonzwa because akastika. Nyaya yekuhwedza iyo amai aona baba ndivo vakauraya mwana uyo. Manje havasati vatanga ndaratidzwa mucheka mutsvuku ndinonzi Rushmore Toronga baba vaTrainers muzezuru webocha marange muChisi Village. Mucheka uyu ndiwei manje? Unoreveiko mucheka naye mwangu? Kuti hondo isati yatanga. Izvozvo yemo takatopfeka zvitsvuku ka. Saka tese tenge takutosha. Nava mukadzi hanzichi nava mukadzi mukuru haireve chayadya. Ko amai avo vaive vakanyararire nguva yese Sabhuku Tambawoga MB Transport. Nasi unova kutaura paitika rufu. Nguva yese vaivepi? Ende ivo kana vasina mhosva vari kusangana papi nemumvuri munhu akafa. Ivo vasina mhosva. Famba KB na baba Isabel ndinonzi maichirengwa kuguruve kumashedi kwa dhodzi. Takachibata chimuti ridzai dhodzi yese kuti po rikiti bvu. Kubata kunoparura vanhu. Ngatidzidzei kushanda nesimba ndinonzi Devi Mbaura ndiri kudenda. Takachibata chimuti munogona henyu KB na Bozho ndinonzi Beloved ndiri pakuwadzana 1. Tinotenda Beloved pariseko pakuwadzana 1. Namba dzatakupaika dzeWhatsApp idzo ndedzo kungotumira ka WhatsApp message hadzisi dzekufona hapana nokudairai. Muchida kakufona fonai pa 0713 938538 kana 0789600748. Famba mufi famba varoyi muchazvirega. Ndinonzi Felix Tove kumuzarabani machaya supporter yeLiverpool. Liverpool iri kuwina Liverpool. Zvakadzvanyira kumusoro setsvimbo. Iri pa international break ka? Ndokwana Ezra. Rega tione kuti zvinofamba sei. Zvikanzi famba mufi famba. Varoyi muchazvirega. But apa vanga vasingazvitarisire baba. Anga vasingazvitarisire. Izvo zvina zviri kutaurisa. Zii zvake vachiwirirana. Iye achiziva metsi dzake. Chii chinogona kana akaisirwa poison? Chii chinogona kunge chichakapa kuti mwana uyu aurayiwa? Because nyaya dzinenge dzakareba mukoma KB. Kubva kumashure kuti uri nedzimwe nyaya dzakaitika dzemutauro dzekunetsana zvokuti kwakatombofamba veukama. Baba vakaonekwa pane zvimwe zvinhu zvakamboitika kumashure dzisina inokufa uku. Asi pakazofiwa apa panga panika kunyarira karipo unasingazivi kuti chii chazoitika ende mashoko aizoti pane kushungurudzika kwaita mwana. Asi mafiro ake vanhu vakangozunza kuti munhu amwa mushonga. Saka ndichaita nguva zvakare yokutsvaka mudzimai wemofi. Tinzwe bamomupa Kentucky prison hanzi takachibata chimuti 11 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje. Baba avo ndiwo honzeresi yekufa kwemwana zvese naamai vacho nekuti zviri kuitika zvacho zvakanyanya. Ndinonzi Ambassador Kenneth Masunda Chibombo Primary School kumuzarabani chakabatwa chimuti kuti dzvi. Right, rekezani katione kuti ndiani. Nyamunda Anywell Katandika kwa Marange Mwarubatso ndokumbira kwa update yemukomana hanzi akatorerwa garden vanhu vakazotanga kurumwa nenyoka kusanganisira ka naSabhuku akabatanidzwa pakati ipapo baba Isabel. Takaipindura mukoma KB angari kumashure chiti mukomana Sabhuku vakazodzoka but havasi kutaura asi garden vakanzi ngavarishandise asi mwana uyu haasati adzoka kuzoshandira but shandisa garden rake but akanzi garden ngavarishandise but Sabhuku havasi kutaura. Muri kuti Sabhuku ndiye anga atora ka garden remunhu atoripa vamwe vanhu vakutonzi ngarigurwe nepakati. But vari mukati mekuita zvinhu pakazobuda nyoka dziya dzikamhanyisa vanhu vakaita sei. Asi Sabhuku akazobuda asingaonekwe zvachose vachizama kushedza mukoma kuti adzoke but Sabhuku akazodzoka kumba. Vadzoka kumba vakarera shoko rokuti ndiri kukumbira manga mapinda mugarden mubude regai varidza kuti regarden shoko rikaendeswa. Asi mukomana uyu haana kudzokera ikoko asi Sabhuku pachavo havasi kutaura munhu ari kungoita sign language. So garden rakadzoserwa kumuridzi. Iye muridzi wacho hasati aenda kugarden. Sabhuku vanga vasimo munharaunda vakazodzoka. Hapana zvavari kutaura.
no iwo pachavo apachina kutaura kubuditsa mazwi. Atori murwere kusabuditsa mazwi pakutaura. Angorizi kwacho kuti havana mashoko vari kutaura havatotauri, asi munhu angachitaura asati atengesa gadheni, asati atize kwaangaenda kudzoka kwaakaita pakangodzoka kadaro munhu akangodaro pakaipa ende muridzi wegadheni asati adzoka. ndofunga mukoma Nyamunda anyway katandika kwamarange mwarubatso manzwa kakuti sabhuku izvozvo vane dambudziko rokusagona kutaura. Asi muridzi wegadheni akanzi adzoserwe gadheni rake iye asati atomboenda kugadheni kwacho. Mudhara uyo ndiye akapa mudhara uyo ndiye akapa mukadzi poison kuti aisire mwana. Mwana achibva aita sei? Achibva afa. Saka amai ndo wakatanga kuona mutumbi wemwana uri kumotikari uchibuda kupi? Kumba nemumvuri. Izvozvo mudharawo sezvo ane chekuita nezvorufuro rwemwana akustika yapakaipa tsudzura chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika muri yeZimbabwe. Regai ndingopinda muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandakambotaura yekuti kune murume akwanisa kuita chikomba chevakadzi vaviri munhu umwe chete. Murume iyeye wacho iyeye anove chikomba chevakadzi vemunhu mumwe chete wekuchiweshe. Ndakwanisa kutaura nababa vake pazuva ranhasi. Zimbabwe ndichitaura nyaya iyi handizi kuda kuti mudzisanganise, ameno mukazodzisanganisa, asi ndoda kutaura nyaya yakazvimirira. Ndichataura nyaya mbiri dziri mukati menzvimbo iyi inovafile chimwe chete. Murume iyeye wokubatwa iri chikomba chemadzimai maviri emunhu mumwe chete. Ichienda kwamamba kunotongwa gore rakapera abatwa nechikomba akachajwa mari inokonda 200 US akabhadhara 120 kukasara $80. Nhasi ndataura nababa vemurume uyu mushure mezvaakuitika paari. Baba ndataura nababa vake ndikataura naiye chikomba chiya, but matauriro andakuita ndataura nyaya yekuti ndicho chikomba chemurume ane vakadzi vaviri. Ndichida kuti muzive kuti nyaya ndoda kutaura panapa iyayani. Havasi kutya, havasi kuvhunduka, asi pakudiwa kubatsirika pane zvakuitika. Ndichitaura nababa vemukomana uyu ndichizoenda zvakaonekera nemukomana uyu. Mukomana uyu vakadzi vaitora ari mudiki, vakadzi vakuru kwaari, nokuti vaitorera vakadzi vatori munhu mukuru kwaari vanouye musabhuku munzvimbo ishi. Murume uyu ndichitaura naye anoti Bosho, ndave ne7 days kutaura kuno ndiri mumba handisi kubuda handichaoni. Murume uyu akaenda kumunda kunokohwa focha, aenda kunokohwa focha kumunda ndokunowana nyuchi dzakaungana dziri pafocha. Ndobva tema focha dzake ndobva adzokera kumba. Adzokera kumba ndokusvika kutanga kumera zvimapundu kumaziso. Kusvikira izvezvi haachaoni uyezve musoro wazvimba mapundu. Ngatitange muri kuti nyaya yamakataura masondo mashoma adarika yokuti pana ndeyekupi nyaya iyi kuchiwese pane mukuru wenharaunda ane barika madzimai mangani? Matatu. Yes. Achibva abata mudzimai muchikomba gore rakapera mukadzi mukuru maiguru vane chikomba achibva abhadharisa murume wacho chikomba ichi $200 achibva abhadhara 120 kukasara 80. This year achibva abata the same chikomba nemukadzi upi? Number 2. So baba vemurume wevanoti ndaenda kunotaura nemuridzi kuti shamwari wabata apa ndakandirichera nababa vemukomana wemurume wekutora vakadzi vevanhu chikomba. Vanonditi ndakanotaura nemurume wekuti wabata mwana wangu nevakadzi vako, chii chamuri kuda? Vanoti mirai tozoona after. Ndo mashoko andiridzwa nababa vemukomana. Saka iko zvinozi kuti ndizive kuti dambudziko rasvika pamwana uyu rabva nekupi zvakamira papi handisi kuziva. Ndikachiti nditaure nemwana wenyu, ndotaura nemwana ari kungoti handisi kuziva dambudziko raripo kuti rapapi. Saka murume uya izvezvi akurwara Zimbabwe
pari kutsvagwa rubatsiro. Chikomba chakarima fodya. Yes. Muri kuti chakaenda kumunda kunotyora fodya. Sokureva kwake achibvaona nyuchi dziri pafodya. Hana kudzidisturba. Hana kudzibata. Asina kumuruma. Achibva atema fodya. Yes. Ndokubva adzokera kupi? Adzokera kumba. Achinopisa fodya. Achisvika kumba akatanga kuita sei? Kukumira tumapundu mumaziso. Okay. Then mangwana achiona maziso atovhara. Apa kusimba musoro. Tumapundu itu ndito twavhara maziso here kana kuti? Ndito twavhara maziso achatoona. Tumapundu twakura. Twavhara maziso. Ese ari 2. Apa ikutinza kuti musoro wacho wakuratidza senge wakutozvimba. Ndiri muvillage imomo. Muchiri ipapo. Mukurwara kwaita mwanakomana chinova Chikomba. Vabereki vaziviswa here wemwanakomana uyu? Vabereki vemwanakomana kwaita kutora vakadzi vevanhu ndo vanotanga kutotaura nawo. Saka vari kuti kudini? Ndo vati bhozho mwana wangu ndo zvakuitika. Handichazivi kuti dzakaparamura kumashure ndo dzakukonzeresa here kana kuti urwere. Asi inini kumunhu wakaparira mhosva ndakaenda kunobvunza vakati tozoona after. Ndo zvavakataura chete. Saka handichazivi mwana wangu. So Sabhuku pawakanobvunzwa nebaba vemwanakomana chinova Chikomba. Vakati aiwa musandibhadhare. Vakakuti kana muchida kubhadhara tichazoona after kufamba kwenguva. Saka baba vemukomana chinova Chikomba ndo vaunza nyaya. Kuti nyaya iya yakataurwa pachimuti. Mwanakomana uya ari kurwara. Ndo vanataura naiye zvakare. Ari kuti kudini? Ari kuti inini handichazivi. Asi ndamubvunza zvakare kuti iwewe kubva zvawabatwa nemukadzi uyu kepiri wakadzokera here kunotamba nemukadzi wemurume uyu? Anoti kwete, kubva pakataurika izvozvo handina kudzokera. Wai vanhu vanga kutsoka kuti dzimweni dzenguva paabatwa pane zvakazoitwa kuvakadzi vaitiwa vakadzi ava pamwe ndo zvakuitika. Ndokusaka ndichiti zvakare dzimwe dzenguva tiri kunogona kusanganisa nyaya pamwe ungori urwere usinei zvakare nezvaakaparamura. Nokuti paitamba kumashure haana kurwara, paazobatwa kana kuri kuti akadzokera pamwe ndo pane zvaitwa. But right now anoti iye kubva pandabatwa ndikataura mashoko aya handina kudzokera kumashureni. Handina zvandakanoita but akurwara. Mati nchakuponi ichi chiweshe. Alright, Zimbabwe. Chikomba mwanakomana kurwara kuzvimba kwaari kuita musoro nekusaona kungava kuri kukonzerwa here neumwe urwere kana kuti zviri kubva mukutora kwaakaita madzimai emutungamiri wenzvimbo. Amen. 0713938538 kana 0789600748. Chamataura chiya baba Isabel cha Sabhuku vokusangana nedambudziko rekusataura mushure mekunge kavatora munda wemunhu nokunoupaka kune umwe. Ndechekupi? Ndechekuhurungwe. Tatoine nguva tachiita ichi. Yes, ndichiri kucheuka. So pane message iri kuya panapa iri kubva kuna Podumba ari kubhindura. Ari kuti Sabhuku vegarden avo havasi kutaura, havachada zvepamuromo. Urwere babesepe kana kuti munhu aiwawa asingataure seni kudai. Vatori busy kuti vakutofambawo nawo. Shaya hadzichasimuki kutaura. Pakaipa. Chiweshe tsuro haiponi rutsva kaviri. Ndinonzi tribus padombo shava mvere chena ndapedza. Babesabeo vanhu vari kufunga kuti mukomana uyo kurwara kwaari kuita kuri kukonzerwa nekutora kwakaita madzimai emutungamiri wenzvimbo. Kuti kudaro ndo zviri kufunga vateereri. Rega timbonzwa. Okay, nai Sabhuku mukadzi wenyu ndiwo okay, regai tinyatsokuiverenga zvakanaka. Iri kubva kuna credit dudzai paushe wekunze. Manga mune chokuchiweshe zvakare. Ndiri ikoko mukoma KB inzwai. Ndiri mukati menzvimbo iyi kuna baba vane 76 years zokuberekwa. Baba ava kune amai zvakare kuti mwana ane 16 years zokuberekwa. Mwana uyu musikana uyu akamboita mwana wake achibva shaika achangobva mukuponwa.
saka izvezvi baba vane 76 years ava vane muning'ina wavo ane mwana wake ane mwana uyu ane 16 years. dzokororo ine simba. Kuna baba vane 76 years vane muning'ina wavo ane mwana wake anditika. Yes. Saka baba ava vane 17 years ava 76 years vari kukombisa mwana wemuning'ina wavo. baba vane 76 years vane muning'ina wavo muning'ina wavo ane mwana wake. Okay. Saka ivo vari kukombisa muzukuru mwana wemwana ari mwana wemuning'ina anditika tongoti mwana wemwana wavo. Yes. Anditika. So mwana uyu akaita mimba ndobva azvara mwana achibva ashayika mwana uyu ari pamba. So baba wa mwana ari pamba baba vari kusendera mwana uyu mameseji vachikuti bhebhi ndokuda bhebhi ndakagara nchikuchiva hauna kufitira kugara muno dai wagara kupi kubhindura ndokurojera imba tichigara imomo. Mameseji atinawo pana pamukoma KB anotitaura achiti kubhindura kupi kunodii ndokwatiri kugona kutamba tichiita zvakati kana chiite zvakati ndiri kuzama kuzadzisa kuti vaitotaura senge munhu aritaura nemudiwa wavo vachitaura nemwana wemwana wavo muzukuru uyu ane makore mangani izvozvo? 60 iko zvinozvo apa vakatanga iko zvinozvo ane 18 years vakatangira pa 16 years. Numbu yakabva kuti mwana akashaya. Mwana akatozvarwa akatoshaya. Mwana wani? Apa ndazobvunza kuti mwana wani. Zvadaro mukoma KB amai vemwana uyu vakabva vazonanga kuna baba seri nai baba ndezvipiko zvamunenge muchiita izvi kumwana wangu ini ndiri mwana wenyu asi inyaya here yekuti imi hamusiri baba vangu nekuti baba vangu mukoma wenyu but baba vangu kana uri mukoma wenyu buda ndibude muri baba vangu kaimi kukana makukombisa mwana wangu zvinorevei zvikanzi izvo inini zvese zvautaura zvandizvizive zvandotoziva ndezvekuti mwana wako inini akatondiudza kuti amai vangu ndo vandiri kufungira kuti vakauraya mwana wangu pakabarekwa. Zvikanzi zvokukanda mashoko mwana zvese hamuna zvikanzi kwete handina ndoti kumwana ndotaura nemwana sikana pachake kwete namai vake mwana anoti ichokwadi ndozvikuita baba vari kuita sei vari kundikombisa saka izvo titotsvaga mari yokuenda kwamambo kunoripota nyaya iyi. Umbowo hwekuti baba sekuru vari kukombisa ndowekupi zvikanzi zvese ndinazvo mufoni chindipawo mameseji ndokutipa mukoma KB mawani mameseji asekuru. Namba iri kutumira mameseji ndiyasekuru. Sekuru vane mudzimai. Vane mhuri. Vane mhuri. Okay. Vari kupfimba muzukuru mwana wemwana womuning'ina. Aunza nyaya ndiani? Mwana nyakuitwa izvi namai vake ndovati hatizivi toita sei. Saka vari kuti isusu kudara hakungoendwi tafunga kutsvaga mari toende kwamambo negomo tosvika tongovati honaiwo izvi. Meseji yandanga nchida kuverenga iri kubva kuna Credit Ludzai paushe wekunzi ari kubvunza Sabhuku wekuchweshe. Nai Sabhuku, vakadzi venyu ndivo vakaonaka kuti network yenyu yakanyora kuti no service, saka vakatsvaga rimwe line network, saka musagadzira chikomba endesai madzimai kumba kwavo chikomba chokupaika mombe nekuti chakapinda mumba menyu. Credit Ludzai paushe wekunze. Asi mimi mukufamba kwamakaita nenyaya anditi makaunzwa kuti Sabhuku ava ranga risiri dambudziko rokuti kamadzimai anga achishayiwa baba mumba, kuti Sabhuku vaitofimbawo madzimai evamwe vanhu. Vamwe vaitotaura izvo kuti kutoriwo nenyaya dzavo dzavakatomboitawo dzokuratidza kuti ivo pachavo murume akakwana. Asi tingasanganisa here kuti kurwara kwakuita murume uyu zvosangana papi? Kadhara ke 76 years ako kanoda kunamwa maziso nekenduru kane musarinya ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Zwawo pachingoma famu kuguruwe. Kwaenda maziso acho manje kumwana wemwana hai mwana womuning'ina wangu mwana wangu baba Isabel muning'ina wawo ari kupi babawa?
ve-76 years baba ndazobvunza baba vari because ndaichitaura namai ndokona kutozvibvunza izvezvi kuti munin'ina wacho wababa vavo vari kuita zvinhu izvi ari kopi, kuti munin'ina wacho ari kopi, ndiri imomo zvakare. Chikomba kusaona chete chikomba kusaona chete huya kuno ndikubatsire kugura chiri anzi chiri kukutuma kudanana nevakadzi vemunhu vanokwanisa kupa mufi bhidha atsemure musoro wamai nababa ndipoka njuti tete vaangel mukwasha wekomatirira paBroadway. Chikomba kusaona chete huya kuno ndikubatsire kugura chiri kutuma kudanana nevakadzi vemunhu vanokwanisa kupa mufi bhidha atsemure musoro wamai nababa ndipoka njuti tete vaangel mukwasha wekwamatirira paBroadway. Okay, vabatanidza nyaya mbiri, nyaya yekuhwedza nenyaya yekuchiweshe. Alright, yes. Alright, 13 minutes to 12 ndopafika nthawe pali manje baba Isabel regai kati bve mafara yanitewera kuburikidza kana kanyumbo kano then mozotipa kamashoko kubva ku DMR Earth Moving Training Specialist. Nyaya yepahwedza iyo mwana uyo zviri kuratidza zvega kuti mwana uyo akapiwa chef poison, asi semaonero angu muri iyo ngavafambire nyaya ise muri kuti zvifambe bo. Ndinonzi Jonathan Mativenga the radio controller Nyamapanda border post Sando kuna Mr. Nyamapanda Onisimo Mutimba vakachibata chimuti kuti dzvi. Okay, hanzi kudini ko amwene morning cabina bojo amwene vakaoma avo vane hutsinye chokwadi ngavasatoone zvachose Sando kumuroora nemurume wake vakafamba kuti chokwadi chibude. Ndimutsiroka baba namai 1000 paEpworth dombo raMwari pamwe nemhuri nemurume wangu Mofera baba kupa. Ndinonzi Brenda Sinanje paAvondero pariseko paAvondero nhasi chiri chifundo nakumbusira zakuti muri kutipata bwino pane vakawanda vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekubhindura akabatsira kamuroora uyu anga achikanganiswa navamwene. Waswera seko Ephraim Nyamunda paBrookville akachibata chimuti kuti dzvi zvikanzi kanyemba ndudziro kabhozhongora andikwazise katatu. Ndinonzi Ephraim Nyamunda paBrookville. Ephraim Nyamunda, Ephraim Nyamunda, Ephraim Nyamunda. Po rikiti vu kanyemba na bozho. Ndinonzi Langton Chingoma ndizvo kanyemba na bozho. Ndinonzi ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown sikwereseka vatsigiri vese vekwa Major Brown nevagari vekwa Wula Farm na Kelvin Joao Alec Gweja Fani Mafuta Misias alias Nobet Chabeta Susan Murindi sabhuku vakazogadzira munda wawo. Mukomana uyu anogona akadzokera kuzoba mumunda makagadzirwa ngabude pachena kuitira kuti akwanise kubatsirwa. Iye ari kuramba ari kuti hana kumbodzokera. Ari kuti hana kudzokera. Ndichitaura naye anoti andirambodzokera. Ya saka pakaipa. Ndichitaura naye anoti andirambodzokera. Vamboendere kuchipatara kuti vaonekwe kuti chirwere chaari kurwara nacho ndechei. Ari kuzama kurapwa but so far atina zvatete zvabuda iko zvinozi. Mapundu aya ari kumaziso. Nekutowedzera kutozvimba. Ya pakaipa. 14 minutes past 12 timbwerera pomwika mangwana mapata basa family yedzekura Zimbabwe na kusangura pabodzi na kutetekera National FM. Ndichazokupai chimwe chemukadzi akabatwa nechikomba aine vana vaviri ndokuenda padare vachipedza kutongwa uri padare zvikanziso chikomba ndo chandiri kuda ichi. Baba vanga vasara vana dhiri. Ndichakupai chiripo ndozokupai zvakare chemumwe mupurisa waSabhuku anoshanda na Sabhuku andidika uyezve achishanda nemapurisa anofunga nemanebo kuti watch committee vanoshanda nemapurisa vai anotamba achirova vanhu madzimai evanhu nzira dzavanoshandisa nadzo kugara. Anoita zvokurima nzimbe, mukadzi aenda kunotsenga nzimbe ikoko asvika kumurova murume amupa warning. Sezvo iye achishanda nemapurisa mamwe mapurisa vakuzonyera tsamba yekuti unofanira kuuya kuno kutizo kurova nenyaya yekuti hauzvizive here kuti ofisa kana vatadza vane mataurirwo anoitwa nawo. Saka mamwe maofficers vari kushidzira murume ane mudzimai akambunyikidzwa. Ndokupi ikoko kuchikweshe. Saka nyaya yasvika kuvakuru here. Aiwa ndozvo vari kutsvaga nekutaura kuti kana yasvika apa ndofanira kuti ndiite sei.
regai tingozivisa kaZimbabwe kana pane nyaya dzinenge dzine chekuita nemapurisa, kana ukasvika pakamba ukaona kuti hauna kubatwa mune zvakanaka, tine nhamba dzamunofanira kufona PGHQ, handitika National Complaints Desk, uko kwamunokomplena kuti ndakasvika pakamba yepakati handina kubatwa zvakanaka, kana kuti handifunge kuti mabatiro akaitwa nyaya yangu ndiwo chaiwo. Landline inoti kodi yeHarare 0242, namba dzacho 703631 703631 703631 ndiyo kalandline yeNational Complaints Desk. Kana iri WhatsApp namba yacho i0712 800 197 0712 800 197. munongoisa ka WhatsApp pa namba idzodzo, munobatsirwa kana musina kubatwa zvakanaka pakamba yemapurisa yamunenge masvika. Kuti iye talendi wanzai kwanze andisi kuchisiya chibuti ndakachibata kuti paka mutora shanga chakumutora shanga chiri kuti kudini. ndiremerwa ndiriya simudzambata ndirove pakatsikatsika ndiriya simudzambata ndirove pakatsikatsika ndiriya simudzambata ndirove pakatsikatsika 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 yapo. Reporting to the angel. Piorota. What am I disappointed for the Peter the Pro? Fana tu sipekishele mturaima. Jumanda wakachweba kemenikasha. Wakachweb. Rikiti vo. Chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika mukati menzvimbo mutora shanga. Kune murume akaroora kutaura kune kwati angane 14 years, makore 14 achigara nemukadzi wake. Achigara nemukadzi wake, vana vake kutanga vakaita matwins. Asi vana vese aripo 5. Asi nhumbu dzakatakurwa i4. Kune vati ane vana 5. Pavana ivavo pane 1 akafa. Kukasara magrupu anokwenda kuita iwo 3. Right, zvodaro muri yeZimbabwe. Mukadzi uyu akarwara achinzi iye ane chibereko chekensa. Izvezvi mukadzi uyu musi weFriday last week akatisiya ndati akafa, Mwari vakaita kutonga kwavo nematambudziko. Chinzwai muri yeZimbabwe pane nyaya yandoda kutaura. Yandoda kuti gobatsirana ipapo. Murume anova ndiye muridzi wemukadzi akafa. Hane nyaya ari kutambura nayo, hane nyaya ari kuchema nayo, nokuda kwezvakaitika kwete iye ega, veukama nevamwe vanhu vari munharaunda umu. Izvezvi ingori nyaya irimoti zvoita sei? Chii chiri kutaurika? Mukadzi uyu akufa akashivedza sabhuku. Mukadzi uyu akufa akashivedza umwe utungamiri mukati menzvimbo wemwe murume anonamata mekereke semutungamiri wekereke yaakamboenda bhata akazofa asi pamukereke iyi akati uyai kuno. Ndokushivedza mashembere 3. Vanhu vakashivedzwa vakaunganiswa vanokwana kuita 7 kusanganisira sabhuku vemakereke noumwe utungamiri. Zvikanzi garai apa, handisi kuona chaedza pakurwara kwangu. Apedza kudaro avaunganidza ane tsamba yanga akanyora. Zvikanzi ndinoda kufa but ndoda kusiyira rugwaro urwu. Ndakusiyira rugwaro urwu. Ndoda kuti muzoshevedza murume wangu. Ipapo aishedze paipiwa vanhu rugwaro murume anga aripo. Asi tsamba iyi ndoda kuti kana mapedza kuiverenga mawirirana vanhu vanashevedza imimi mozopa murume wangu. Kana pane vamwe vane mazita rume anoda kuziviswa mozovazivisa. Okay. Asi kwete pano pana kushevedza kuti asi handisi kuona chaedza. Pfungwa dzevanhu dzanga dziri kuti munhu ari kurwara maybe asvika pakutambura zvikuti kuti ameno chichiri kumunetsawo. Tsamba ichizovhurwa mukoma KB, mukadzi uyu haana kuita nguva inodarika 30 minutes asati abva kubva zvabva vanhu pamba apa vachiti iyo toronga kuti tosangana sei tivirikisa apa ishi. Anga atofa mukadzi uyu. Tsamba ichizovhurwa yakaonekwa yakanyorwa nyaya yekuti ndine urombo inini nekuti ndakufa ndarwadziwa, asi ndaive ndisingadi kunyadzisa murume wangu
pakurarama kwedu, uye kuti ini ndingobva pamba apa ndinzi ndakarorwa nemwe murume ndichibva pane mumwe murume uyu ndaisingari kuzvibvisa chiviro kuti ndinzi ndakambororwa pane mumwe ndikazororwa nemumwe, asi handina kuziva kuti ndave ndarasika kuti pamba murume anditora haana mubereko. Hey, Asi pamba pane vanhu vangani 5, 1 akafa kukasara 4. Ndokubva anyora kuti vana vari pamba apa ndakashava ndakatsvaka. 1 Isabel ndewe kwanhengi, onyora zita rababa vake. Mogisha ndewe kwavanhengi, Melania ndewe kwanhengi, matwins aya ndewe kwanhengi. Asi vamwe vana 2 vari pamba apa vakanyorwa zita remukoma wemufi. hey, Kuti ndo varidzi vevana. right? Handino kuti vasara vachitambura vana ngavaendese kunana baba vavo. Ndave ndisingada kunyadzisa murume wangu, neniwo ndasingada kunyara. Ndakasanganisa kusanyara kwomurume wangu nekusanyara kwangu tikatogara tese. Saka apa ndaichengetedza imba yangu nomurume wangu kuti asavanzika. Neniwo dai ndakabva ndave munhu asingaremereri munzvimbo kunzi ndakambororwa apo vanhu vaisaziva kuti sei ndakabva apo, kunyangwe ndaitiza uremu hwomurume wangu ndobva afa. Tsamba ishi yakanetsa kuti iverengwe panhamo. Asi vamwe vakuru vangu varipo vakati musati maverenga tsamba iyi panhamo munofanira kushedza hama dzemurume anova ndiye anga muridzi womukadzi uyu, moshevedza iye movazivisa. Ivo ndo vachazoda kuti toverenga here tsamba iyi parufu pajekerere. Vamwe vakati kana imi mukada kuvanza tsamba iyi, tsamba ine vamwe vanhu mazita vasivi veukama nemurume uyu, Right? kana mukaivanza vana ava vachaenda sei kumba kwavo. Inofanira kuti iverengwe. Yaverengwa tsamba yakabva yanzi ngaiverengwe. Yaverengwa tsamba parufu, murume anova ndiye muridzi womukadzi uyu parufu apa achibva angobuda singarunda kuchitoireti ndobva amwa mushonga wemuchibage, asi haana kuzofa. Izvezvi akadzoka kubva kuhospital, mupenyu haana kufa, but vanochengesinga vari muchengetedza. Handei mazita akataurwa mutsamba, vamwe varume vakabvuma. Pane hwana ari kuramba achiti ndakanyeberwa. Vana vakasiwa nemudzimai uyu vangani? Vana vakasiwa nemukadzi uyu i4, asi vese vanga varipo 5. Right, mwacho akashaya. Mwakashaya, but vana baba i3. Good. Handei 1 mwana vakanzi ndewani? 1 akanzi 2 vana ndiye mukoma. Mukoma vakabvumere? Mukoma vakabvuma. Okay. Vamwe vacho 2. Pana baba vakaramba. Okay. Vakati inini handizvizive. Asi vamwe vakabvuma. Yeah. Pakaipa. So muridzi anova ndiye muridzi womukadzi aiti vana vangu ndiye akanga amwa mushonga uyu kuti afe. So vanhu vakuchitaura manje kuti nyaya yakadai so iyi, vana ava vekutanga ava vatiri kusekondari vaidzidziswa nemurume uyu. Vamwe ndivo mukoma, vamwe ndivo vanhu vasiri ukama. Vanofanira kuti vaite sei? Yeah. Imutora shanga. Tinotenda muri yeZimbabwe machinzwa chikubva kumutora shanga chapfapfaidzwa nababa Isabel. Uko kunonzi kukwapaidza. Dai manga muri imimi. Baba akati murume asiwa nemudzimai uyu, maita sei? 2 vana ndeva mukoma, 1 ana baba wake, 1 ana baba wake avo vari kuramba. Ndakati singade kuti ndinyatse murume wangu, ndosaka ndakabuda kunze. Saka murume wangu osara mune zvakanaka. Ndafa ine. Regai ndichingamidzika mustudio baba kwaramba marketing x. Musakangana kuti musomugovera nenguva dza6 o'clock manheru changa chakachaya paFrancistown Botswana, apo Zimbabwe Warriors vakatamba kane Botswana pamutambo wemukuru 4 Nations Tournament. Yes, uyu uchapera kamangwana 31 March 2026. First match Zambia versus Malawi, mutambo wakapera ka 0-0 vachibvoenda kumapena. Zambia ikarova
mpaka Malawi 9-8 kumapena. Then Botswana versus Zimbabwe. Botswana ikarohwa 3-0 neZimbabwe. Zimbabwe versus Zambia mu final mangwana. Yes, tinowashura karombo rakanaka maWarriors edu. Ekezani katimve kuti atetekeri aniti tani 0713938538 kana 0789600748. Andrisi Viega ku Mozambique akachibata chimuti vari kudaka kutumira ma WhatsApp message. Tumirai pa 0718692244 0718692244. Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Hello Magadini koma kanyamba. Zviri seiko maiguru Makadiko? Zviri vaiti Maimuna pachitungwiza kana kuti Dori Nzoro. Makadiniko mai? Iripo andoda kukomenda icha baba wekuzopenga after mwana afa icho. Andori kuziva kufa kwakaita mwana wese namai wacho kozi mai dai pasina chavaiziva isaona mumvuri wemwana iyo. Alright. Kuti vane chikonzo vakaita sei pakuti mwana afe vanga vasingagari pamwe chete nemwana kava. Tizviunzi akafa nemushonga vamwe ndovakamisira poison muchikafu. Kuti ndivo vakaisa poison. Hai, kana zvirizvo panoitwa sei manje apa? Wasati watanga. Tomboti dai kwanga kuri kwenyu ndokwaitika zvinhu izvi maita sei? Mufi anoziva zvekuita ega handapa kutodzoka mahwana achatotanga. Anopedza ega masports ake. Anopedza ega masports. Aiwa, regai tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba sei. Mati ndimayani? Maimuna pachitungwiza kaDori Nzoro. Aiwa, ingomutse vaviri vatatu. Ndoda kukwanisawo baba vangu ari papfungwa pachateka apo anonzi Abomba, namai vangu namai guru vangu nehanzvadzi yangu Joseph Bomba. Vari papfungwa pachateka apo asi baba anowanzozivikanwa nerekuti Madison Bomba. Rauti mawaridziro futi mawasedze katatu kuti Madison Bomba papfungwa pachateka apo. Madison Bomba. Madison Bomba. Madison Bomba. Po rikiti vo. Sakanganoka kuti Kasolaga Premier Soccer League mitambo iri kuenderera mberi. Match day number 5 Thursday 2 April 2026. FC Hunters versus ZPC Kariba ku Hart Stadium ku Waterfalls uko. Triangle United versus Agama ku Gibo. Hard Rock FC ichabvina na Herentals College ku Chawanda ku Kwekwe. Ngezi Platinum Stars versus Capes United ku Baobab. Capes United inofanira kuto sunga dzisimbe pa Ngezi Platinum nokuti hapana kumira zvakanaka. Tail 1 FC versus Scotland FC ku Ascot. Bulawayo Chiefs versus Simba Bora ku Baobab. Manika Diamonds versus Chicken Inn ku Greenfield Arena. Dynamos versus Moz ku Rufaro Muswechina 2 April 2026. Friday 3 April Highlanders versus FC Platinum ku Babafield Stadium. Ndio kama fixtures ya Kasolaga Premier Soccer League match day number 5. Paita Munango Pantedwe. Hello National FM. Hello. Mamuka sei? Kuri sei. Mushe tikutaura nani ari kupi? Magbenga vachitungwiza. Magbenga. Kuri sei. Mushe ipi? Bo. Right. Dambobata chokuwanzi kubhindurawo. Kune muroora uyo nhambo yakashava. Okay. Mwenawo vane mweya wakashata chete zvavo. Nekuti uyo wafanongotongera ka mwana wako kuti uda kuti uroremwa mukadzi akadaida iye ndiwo akasarudzaka. Pamusoro pazvo futi otanga kumudyira futi vana vacho zvibude mushe. Kana ndimiwo. Zvibude ini ndinoona kuti hambu yava yawe kuti ida kubhadhira mumbe 1 inoona sei haiite nini. Dai dzata 3. Handi akadyawo 3 vana. Akadya 3 akatorawo 3 1 wacho ouraya zvake odya zvake kuti mukaka unyatsobuda zvakanaka vana ava vanyatsoyamwa ava. Dzinenge dziri nani. Kozoitawo ndara uyo wokuita musara wake uyo mwana onzarira kuizini. Wekuhedza uyo.
uhedza Yes. baba nemukadzi wavo pane zvavakaita pamwana uyu kuti ndiwe wakakonzera rufuro rwemwanakomana. koseko zvimwe zvisiri kuitikawo kune vangomanexi zvose zvabuda pavari ivo dai zvichibuda kumanexi zvotembotipa kuti but iyo ndiyo ndiwakaura inoti zvese zvichibuda pavari hatisi kuziva. varoyi mwana uyu ngatomira chaizvo kuti kana baba kana chitofa ngaatofa ndoti chite mucha ngatofa anoti ani mwana akafa kusika ngakutowedzera vatochererwawo zvibva zvoita bho. Ko nai Mark Benga, vanhu kana vachiti munhu afa anenge azorora akwanisika kudzoka kuapenyu, ko chii chiri kuitika ichi kuna baba naamai? Sei ari kuwanikwa iye akafa? Zvezvekuti munhu kana afa anenge azorora anenge afa mune zvakanaka, asi kana aita zvezvekumbunyikidzwa sezvakaita uyoyo aiwa anodzoka mufa anodzoka haatombonyepera anodzoka. Ya pakaipa. Pakaipa. Ingoti turu vaviri vatatu Mark Benga. Orati handambomhurisawo madhamu yangu vana vangu Shameni Precious neRonikazi ndomhurisa kamwana kaThompson akatipa Ishe Thompson nditi zviri sei ndizenda kugomba chiti ndomhurisa mudhara Mateta Wilbert Mateta zviri sei mudhara wangu kuti sei kugomba chitiwo nditi ndandizvozvo. Aiwa kati notenda maita basa. Vuvu Futi dzacho. Mark Benga pachitungwiza. Nasi Monday 30 March 2026, day number 89 of 2026, kwasara 276 days kuti gore ripere, gore rifike kumapeto. Tiri week 14 of the year. Motivational quote of the day. Mafara yara video yara chikungu. Tiri mpasiwa kana kochirani makaza baba Mikaela ari kuti iwo lekani kuwawisa ana amai aratibereka palibe chinigodobzura ntima kuona achibowa na kuchucha misozi. Lekani kakuwawisa ana amai aratibereka palibe chinigodobzura ntima kuwaona achibowa pabodzi kana kuchucha misozi. Never break your mother. Nothing is more heartbreaking than seeing tears in her eyes. Never break your mother. Nothing is more heartbreaking than seeing tears in her eyes. Regai kugara muchishusha vana maiyo vakatibereka sezvo hapana chinu chinorwadza kudarika kakuona vachisvima misodzi. Regai kugara muchishusha vana maiyo vakatibereka sezvo hapana chinu chinorwadza kudarika kuona vachisvima misodzi. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna kochirani makaza baba Mikaela, Mr. Motivational. Tirimo kankati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM. Ini ndinozi Dylan Magoli. I'm 21 ndobva kumtereshanga kutafara. Ini I've learned from a mistake that I've made. My communities might not gara umu. Tiskaishita chase around vasikana vadiki. 2 minutes unoona akumba. Musikana ane nhumbu. Then you become a family man. Chinhu chisiri easy. The young girls vatina wama communities edu. Let us respect them. Tachivape mukana wavo that they reach their full potential. Vave vanhu vanozororwa vane tunhu twavo. Vanhu vari machuwa isusu tingeta machuwa. Pane vachazoda kukubatai baba Isabel vakawanda vangotsvaga kanhamba dzimubatsiri akabatsira kamuroora kubhindura. Saka munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe. Namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Papa Isabel todzoka zvakare kamangwana. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Ndapota musabhipa sa Terenzi Bobo po rigiti vo numba yemuonekedzano momento ya Breriato kanonziko hubaba japreza tichikakwapedzera bosi zvemunyati.